Muri yeZimbabwe uyo mukomana anonzi Sengezo Tshabangu amene akadyiswa chi amene kuti zvamutaura anozwa nepi nokuti tinoona kuti anouya achiposta nhau dzinoshamisa vanhu nhau dzinovhundutsa kwazvo pasocial media. Sa muri yeZimbabwe satamboendera mberi nokudza chibva wasubscribe wolike tina on the bell icon tombotsvana maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka mukomana uyu anonzi Tshabangu anouya patwitter handle pake uye achnyora achiti our struggle for democracy is unshakable. On another positive note, I've set up an interim leadership structure ahead of our party's National Congress to elect a substantive leadership, and the Congress is coming soon. Be with us. Sando zvari kuyachitaura kuti aiwa ndagadzira leadership structure yangu inini muTCC. Ndo zvari kuyachitaura achudza vanhu kuti inini ndini interim secretary general, ndini ndinoronga zvandinoda, ndagadzira structure yangu inini nyowani. Samuri yeZimbabwe ari kuti ndine congress yandoda kugadzira yandoda tizosangana soon pacongress iyi ndo panichazozviananza. Samuri yeZimbabwe ndinokuti chimbotipai mafungiro enyu pamusoro pemukomana uyu anonzi Sengezo Tshabangu, mumbotudza maviews enyu kuti munoti kudii pamusoro pemukomana uyu, muchisubscribe ndine mucomment section medu motudza maviews enyu, muchisubscribe kulike wacho nekutina on the bell icon torambochiona maupdates atinokupa pano paZim News Live.